Right, today vizere manga. Inongoniswa 1 January. Kusi ungatakala bachika chichi. Chinamati. Simuzaizwi. Musataure zvechmuchiita unge munhu wakakutya. Taurai makasununguka muchirepresenta naye. 1 January. Takarara kuchechi chinamati. Tabva kuchechi. Tiri pachechi. Madzimai angu ine akasvika pachechi. Tanga kunetsana nemwe musikana. Musikana ari kutaurira madimiki anotandana nomurume wangu. Madzimai angu wasvika kumutera vaingomutera pachechi vachitsudi vanoti zvamuri kuita pachechi izvi muri kumbozviitirei. Saka ivo vaingoti nhasi pana baba namatike apa ivo zvomufundisi kuchechiko wanzi noa iye muri amai mufundisi motanga kuti mukapedzeka sei nza kunditaurira madimikira andana nomurume wangu mbosvika mbomutera shuva kuma 2 minutes to 12 iri 31 wamuhwisa mukadzi weuyo svika kutodonedza toilet yewanhu dushedze pendukeni kochii ndikuda tosungisa iwewe mhosva yangu oda unosungisira vanangobuda pachechi pepe vandadzokera kuno inde asina kunge ndazive manje kuti zvose zvavari kuita izvi vataura nomukomana kuti vada kuti vabude pachechi papo vanoti vangabude sei pachechi kuti vaonane naye vandadzokera kuno infact ndisandadzokera kuno vakatamushedza pasaidi vati maona kuti munhu uyu maamboindiramidza kuenda kudharuweni nekuti maona kuti munhu uyu ari panapa wamunodana naye kuti kozvokuita kudharuweni nokuya kuchechi zviri kupindirana pake asi munhu uyu inini handinaneni naye vanosangana kana vachindifonera nzandikufonera nowanhu nokuti wewe ukafonera vanovanopesera urana wabhoza vanakaita prufu yacho inodzi kuti indodanana naye ndeipi indoregera here inini kufonerwa nevanosanganwa vatinonamata naye. Saka ipapo vakabva takudzokera kumba ndikataiwa ngatinamate musadaro madzimai inini handinozoti munhu zvese zvaari kuita ane nyaya yake ndikabva ndabuda vandaenda kumba kwakapedza kuisa musikana ende kundaenda mudokera vachisvika kumba vakasvika ndakarara vatakumvurwa ndichi chigokora izvi zvokuti ndimuke vachikunza tumwedzi munguva kubva kwandaita kuenda kwandaita kumba ndichavarowa pakutera kwachai sendikatoziva miedzi apo amai mukomana wayo vanga vatori kumba kwedu infact vaitorwara wanzi anga vambogara mba kwamufundisi vachimbonamata navo ndanditonomazuva ndichitogara nao chitonamata navo pepa inini handinozoti zvise zvandaita izvi uyu nomukadzi wangu vaitodanana mfano uyu mukomana aitouya kumba kwangu ndichitomba zvaaitoda muswa pacho paenda kunyuire akatouya ndara ndinamata torana nomufana wangu ndatsvaga mari chokumutore mombe dzangu muende kodimira vanhu muwane mari yenyuire semunhu akadira kana problem naye abereki wacho nasina kana problem tabva ipapo pandikaaekudikini pandaenda kumunda vandadzoka vanhu kuchechi mvawatautaura nadzimai vangu kata kwemimi mamushuvisa munhu kuchechi chiya dzaanditira madimikira chichi vangotongauna vanhu kuchechi mvada zvinonaka maako ibva nditobuda chinasa kuti mamudhu yawaita yavaida kuti ndivarove wawane kundisungisa saka nguvayo inini handinaapanaka ndikadetsana nava hazviri panapa nomunhu ari kuhara kuti zvino zvekuti ndinetsani navo hazviite ingade kude panapa vandabuda vandaitoswera ndiri kumunda manheru vandadzoka pane madhamu pese munhu munhu akachechi kutanga kupesana nevanhu muda kumboedzeka sei apo ndanzwa nyaya kuti musi wa25 December vakangonditi ma10 so ndafonera nomun'ina wangu kunoko kandi nditaenda kudotito kwamhamba kuChristmas sidaenda kushandiwa ndomuperekedza kushandiwa uye anofonera inguva inoi zvamboita sei inini mama uyu atoti ndimuperekedze sara nditadza ndimuperekedza ndiyati tikenda tese inini ipapo hanange kangoti zvinhu zvakasina mburunga pese apo ndikuwakuenda kuChristmas amai angu andifonera kuti akunokuva vatana chingwa titumirewo chingwa pandaenda mudharuweni ndatenga chingwa ndatenga zvingwa zvaita $2 zvisvika nezvingwa zvepfungwa andipopotera kuti matenga zvingwa zvakawanda kutenga zvingwa zvekutengera vanhu aiwa kwaamai anditoda chingwa ko ina handimupashawo ndindikwatengera ko zvaipera dzaiwa tengesai chingwa ichochi apo manje zvawaida waida mari kuti wawane kuenda kuinini handinozviziva vandapinda mbo vandatora $20 zvakawanda vandachitora chimwe chingwa chimwe chaitotengesa dzaoraiti watochinja nawana wese pepembo wapedza waenda ndikaenda kuti wakwidza bhazi ndikaenda ndakwira mota patara ndaenda ndakwidza bhazi mutauni watenda kwangatoka kuma55 ndakudzokera kumba ndikabva ndafonera nomun'ina uyo waitaura kuti ndakumbirana nekuti andiperekedze kwamadzibaba vanditi bangu ndikuyamba kuenda apa magama but ndichungurei ndataura namatenda ekuti toda kumukira kumangwana but izvinozva kuti ndifonera ndapa madondo ndatoenda saka imushiye mundiperekedze mwene munisiya pamadondo
ndiwateye ndikati wo alright nguva yobva ndamhanya ndasvika mushure kwanga kutodoka doka ndaenda naye mwina wawo ndikati kwemanje mokurara kumba mozomukira kusina nzi aiwa zviti ndingarare kumba kusina sisi ndozonzi tasenge nazvino zvinaronga neni inga nditowateye ndikati alright bo kana muperekedza ndifunga ndikasvika madondo tichitoenda kumadondo ndikaona uyu haya bhaiki achiuya nebhaiki so novakomana kumara izvedu atisvika mubvambira pakati kumana ofo ndikati kotafara kuenda ku ndikaenda kana ruya handimboita kuma zvitiri zvako apa ndozoti aito communicata nomukadzi wangu toti uya ndiri kuno kudotito uyu ndokusvika pepemba dalingira nebhaiki aenda pandiri kunovakomana amana aramasiya uyu ini ndikusvika ndikukwidza amaini musodzokoreni akabva ndidzimira mafoni vese ndakusvika ndakwidza amaini vangu ndadzoka tisati ndasvika kumba madhamu wangu patamufonera uyu andipa mari yekuti nditengere mukomo wake unyama wachiti muzera kuita bhurai naye tamufonera ini muchiri kupi nanhasi muchiri kupi endeni nyama yokumba izvezvi enozvitirasta kutondifonera kuti vachiri kupi nenyama endeni nyama kumba ne madhamu uye anofonera imi ngaafonereka inini zvambonyanya kuita sei zvokuti iye anofonera achipopotera ini dzatopopota apo iye wada kunzwa kuti inini ndiri kupi gozo yanga atovaudza kuti bati ndo ndasangana vachiperekedza foni saka handinozotofamba sei saka iye wada kunatsa kunzwa information yekuti munhu uyu ari kupi afamba sei saka inini handinombozvisomupfungwa semufanwa ndeti tinotamba tese tiwirirani hazvina kana problem kana kuti pandazibvuna nditi ne trust kuye kufonera mukadzi wangu ndikupotera kwadi kufonera inini uchindiudza iwe kuti ndiwe ndiri kuuya nosvika maimanje shuwa pepe tafamba iwe wakanetsa zonzwisa kuti ashuwa munhu yatoenda kukumba mahafu 11 pandafonera nomuna wacho pankuru ndasvika but akatende vadzima foni yavo achaita vadzima foni hanzi tirayaini pandikenda wacho handichanyatsa kuziva bosi padoko andati auraitenge ndifoni ndikandikaedza foni yavo yarama kuti wangu atodzima foni ndataonaita anifunga amendati mimiri kana mudirekta ndichifamba isososo muchienda kumba mukasvika mumawana adhavasi vaenda kumba vanenge vaona kuti time manomuka kusvika auraiti uyu vaenda kumba achisvika kumba akabva rara ipapo ndozongoda kutsvaga kuti zvofamba sei akandadzoka inibva ndaenda zvandagara pandarara kumba tatogara mazuva vanhu ndokuzondita ini ndesangonzwa novana chita mukadzi wapakaonera vakaita pungwe ari kudotito amene panonzi padotito pamberi pepepa neito zvimafaro akaonewa ari ipapo uyu vanhu nomusikana anonzi uyu achiti kuyanza rejeseni paakauya mbatonibvunza kuti imi ndikunzvoti hanzi madha akadzonyora kuti hanzi ndikawaona dotito inini handinamboona ndandikakorera but iyo ndikatisangana pandita rejinesu kandiona here tafara kanditi rejinesu kandiona here saka ini panguedi pandotaunemona sandipanga ndakunetsana mati pandikanetsana nai madhamu ezvisiri kunzwa kuti ukaenda kunotito ukaita pungwe ukuku saka utoti wame yangu ihule ndozvakuta kutoti ame yangu inonga akandibatira mwana ndichihula ndikati andamboisa amai mukati kana kahwani handina but ndikukuti iwe kana unozva kuita siya iwe ukabva panapo uchitodhimanda mari ndikakupa mari zvese ndikakupa ukaenda ndikuenda kwahali havachasina kukutengera ndikakupa izvinozvionzwa aida kutotito ukuzviitirei ndinongoda chifiwa chirambo vanangoti alright manje iwe unokuita kwawaita ndingakuchengetesa mari papo 240 ndipe mari yangu ndingakuchengetesa because ina achambotrust apo kuenda kuisa vanhu chechi apa zvindikunzwa kuti kuita pungwe krismasi yese une munhu kudotito handinamudza kuti munhu ndiani pa ndikangoti anzwa ngono munhu kudotito vanguti akana chichiautaunaka ame yangu hude chichiataura zvakawanda ndikati apa kusabata mbu because iyoyo munhu akakuti handodotito vasambo yavakushedza but munhu akushedze munina wako ndiva ndingatonanga yekuti iwe funga tikanetsana ipabva ndazogona ndaenda ndadzoka manheri zvandaita zvezvizvi ndingangonetsana nomukadzi isina basa pana panomuriri madhamu asori zvandaita zvezvizvi haazvotopera apa nenyaya yaka neunozva kuita siya mari pandatora mari yekutanga ndamutorera infit anga ndipa 140 papo pandamuzoserera 40 dress ndapa wakomana kuti wangoshandisa kushanda mumunda dzauraiti ngati azvotopera mukadzi wangu popo manheri ava ndati ininika vakomana kumunda ukwari kuchera kumunda umufunika sembokoka kuti ndikangonzwa panapa pano zviri kuitika ende ndanyasa kuona mamovement yawaita ndikati panapa pano zviri kuitika panapa saka zvandakuita inini ndikaenda kumunda akomana anofonera kuti sembo yakwira saka vanondibiri saka ende akaenda kumunda iwe mari yese izvi ndikuda 40 dress chete ikuvatengera diesel kuti vaite basa hanzi auraita kana chake mvura dzosera mari yavo yese ndikati ndisire mvura ndigeze mvura mvura atafara gonda dzosesa ndienda kumunda ndikurira kumunda mangwana musudzoka imimi ndimuchatera kumunda dzauraiti iri bhoka ndatoenda kumunda ndosiyada namatira muviri wangu wandainamatira ndaenda kumunda ndasvika kumunda akatatara 1 o'clock dzousiku bva ndamuka ndikati izvozvi ndakaenda kumba vangaende vabata chete anangu ndikatanga kurowa zvezvizvi kuti ndikatozoti ndikaita vanhu kuno kudongoita kungotiza asikakodza nekufamba sei because ini ndikuziva kuti ndikuteya shiri yangu ndoibata chete ndoita sei ndoenda
ini nasingambo ipapo pamukomana ndikangoti kana mukomana yakazvita kumwa akangozvita bati nasinganyofungira ndaiti pamwe hamino futi mumwe munhu aripo pafunga kwandaita pandandikina pandatombobuda muchimusasa pandadzoka ndikati amwana mukaimite basa mamba kuti basa ndakandilala ndizongozviona kuseni pandalala kuseni kamuka pandapereka spray ndakada spraya 5 malaini vananzvo mwoyo wangu kuramba pandafonera ndikandifonera madhambodzera kumwana uchiri kupi kawamukira weku kumunda foni yawo ingodinga saka iwo manje wangu wanzoti nyaya iyi yakuzikana yakubuda mwana watanga kuenda muvanhu vaivayo akaenda vachisvika vachinhikirikina vachivaudza kuti anongopasa musha wangu chete apangu akavharidzira manje anongopasa musha wangu chete ndikumusungisa nemapurisa anongoita chakati vachivharidzira nyaya dzidzi saka ndikafona foni chingodinga apangu aisiya pandafonera uyu kumukomana vavandaitamba naye ndati chandikudawo spray because ndandamukundira spray nababa wacho nemushonga wandikuda mbati yai pamunda ndatora bhaiki ndakwira mukomana kuti aenda pamunda svika pamunda ndomusvikira fana wangu foji yako yakuda kuipa uzo ayo ndamapezibhizi ndati munotaura tokupomo ndichitonzwa tsitsi ndoti hamfani uyu totagara taura ndokubatsirana nzahora ita ndikati ndichindipa zvinhu zvachanzi zviri kumba ndatikwira bhaiki tende kumba kakwira pabhaiki pandatomukera naye ndasvika mumba kwandati ndisarachita netsi ndamhanya pamba apa nekutora zvandikuda ndobva ndati ndadzoka kunogwana yangu yetu kunova kuti ndifana kuenda kungobata foniyo mufoni imomo ndinozva ndinofana kuwana pandaenda nakusvika ndakupinda mumba ndakananga mubhedhu ndisvika nditoona foni iripo yakaiswa $5 kuseri $5 yakatsitsiwa pasi ndaita kuona foni ndikuona uyu afona iyeyo na 10:58 2 minutes to 11 nyanona saka ndikabva ndati munhu iye akambondifonera mandenda chinanona chinditi ndara muri kupi ndotaura nataura ndoda muri pamba here nditaya ndiri kumunda taura ine ndotaura nataura kutokata foni saka munhu aindifonera paipainifona itsvaka information ndiri papi ende ichokwadi zviva chokuti anzoti nati ndatora foni yedu ndenda kuwhatsapp ndabatidza data pandikabatidza data foni yamadhamu wangu inini ainzwike yakafa speaker ndabatidza data message audio ndopa yakapinda uyo agononyora mamessage andazvima kuti vaisilent audio mbayapinda saka ndibva ndaiconnecta pakadhedhiri kuti iye yakesi ndikutonzwa saka ipapo ndichamukundoti audio yacho ndingoiplaya because ndikaita ikutsanangura vanhu vanogona kutadza kuinzwisisa ndozvitangirawo paseri pakuti kutaura yangu Shamani, ukunzwa here zvekutsanangura mbiri yako kuti ndozvawakaita iwe uri kuti chii nazvo? Kukonana nazvo? Uri kukonana nokudii taura ndikukonana nenyaya yekuti yautano dani mukadzi because inenge dzakandari naye kana ane namba yautano kuti ndakaisa foni kwake kana kuti ndakamufonera mumandera ari kumukadzi arinyeba kuti Right.
amaiti udze kuti vavira vandanane mati sekuru sei vakwiri madhare munozva mukambonzwa kuti varume venyu vangakwirire asekuru dare vasina kubvunza vakabvunza kuti ndavakwirira dare kuti vaite asekuru taurai titaurire tidzi taurizai pamusoro changamiro zvakaitika ndezvakuti musi wa1 tikaenda kuchechi taenda kuchechi takasvika ikoko ndokubva tagara tichimirira vamwe kuti vauye saka pakazouya mumwe mukadzi watinonamata naye kumashure ndaimbonetsana nemurume wangu nenyaya yake saka yari masikati achoti handatombonetsana ndichienda kudarweni saka pandakamuona pakaya pacheni ndobva ndati batindondosaka masikati mimanga muchichena mana kuti mapizoti munhu yari kuya kunoko kubva wanditi pamusoro muri kutiendesa kuti ndiri kubvunza kuti sei varume venyu vakwirira dare asekuru venyu mati ndisekurani vakuudza here kuti sei vakwirira asekuru nyaya yacho ndoyatinoraonzwa kwetere kuti kuchecha toda nyaya yekuti ava sei vakwirira asekuru venyu dare ivo vari varume venyu nozviziva here sei vavakwirira dare ndezvekuti uyu tafara akaisa audio foni mangu yokuti kudini inini audio yacho ndinganyepe changamira handina kunyatsa kuinzwa nokuti pava vakandisira audio vadondiinzwa ndokuva vakatanga kundirova isati yatombopira ivo havana kukuudza here kuti tafara aisa audio mufoni menyu yokuti zvakati vakataura vachiti tafara aisa audio mufoni menyu saka mimi kudana natafara ere ndakati nandidane natafara saka hamudanane naye handidanane naye ko audio ikataura kuti madhiri natafara tunaisa inini ndoda kuziva kubva kuna tafara wacho kuti akaisa nekuda kuita handimati muno audio tipureyere tinzi ngoni yawo ndilipa ndainzwikeka paspika saka ndangoifowadira kuti moya nani namai vangu ngauya kuyo ngauya ngaitinzozvizere kubva kuna sekretary pamusoro yechakamiro zviri muaudio zviri kuratidza kuti tafara mudanana nemukazi uyu tafara audio aiudza mukadzi wekuti weitawo kudikire kuita kuti vagone kuonana uyezve ndokubva zvanzi iwo uende paapo pane zvimwe zvinhu zvandoda kuti ndikutumire paapo ndo zviri muaudio
Muzee shamwani. Ndaona sokuti amai ava vari kubvumira kuti chiro chikomba chavo Amani. Odwe mainzwe. Tauriri zvakajeka. Uyu munomuziva. Zvakajeka ndizvoutanda dadenda tafara. Amunoorana naye? Andini. Iwe. Ambuya unozi. Ndoziva ungoona. Unoziva ungoona. Yani wa. Right, okay, order. Muzukuru wangu. Audio waitaura naye waiti kudini naye yanga iri audio ndakaronga nomukomana anonzi aigara kumba ari mushandi ashanda kumba kwambuya komana aitaura kuti iye magariro yaita nevanhu vanasagara zvakanaka aishungurudzwa ende in fact nyaya yakaitika yakabvira kumashure pakataurwa nyaya nemukomana yanzi Tisa. Ambuya sakambe pfungwa dzedu. Hangu. Taura chokwa. Changamira. Mosho chacheki pachina pakuti tasema pfekere. Ime ndinama mwana wenyu. Munozvona sei akapfeka ko. Munoratidza izvi. Mazambia yako kumashopuka yakanaka yemukadzi omwe. Waya wakasunga. Ipi? Yakabatwa kwa. Munoteiti Zambia ere. Haiti Zambia. Amai taura chokwa. Right, bamfuri iwewe mubvunzo wanda kubvunza auna kuupindura. Ini ndiri kubvunza nezveaudio yawakaisa kwete zvokuti kushungurudza. Kana munhu achishungurudzwa unotaura here nomukadzi kwaukadii kuti kusendera ava uchitsanangura navo nezveaudio. Waizesa ava kuti vapinde paapu yokuti vari kushungurudza munhu. Waida kisei paapu pavari apo ngemukadzi wako. Ava hanzi ndoitadza kuti mugarisa nemurume waiwirirana mukomana uyu nemukadzi saka iwe ndoita kugadzirisa kuwirirana kwako nokisa oti ya kuti apo Chimbonzwa pamusoro ini ndiri sekiro yemukomana mukomana yakazi kutamba uya nemunyin'ina wake muchange wakatoparara nemukomana iyi munyin'ina chatori muno. Amai, mukuona here kuti mwana wenyu itsotsi hamuje naye pfuma yakakwana. Pamusoro ndandikumbira kuti iye apuhwa mukana wokutaura iyeyo wacho akaita mabasa ehomwe nokuti panga akutaura handiti anyaradziwa saka iye ngaanyatsotaura wakatangira nyaya dzawo nokuti mukuasha ataura kuti ava vakayama kuseni kubva kukrisimasi handiti ndini ndakanga ndinawa avo vakatofona mukuasha ndichitoti mhuri yenyu yasvika ndinayo kubva kwatakaita kudoto tichienda kumba uyu nevana vake nevana vangu inini vaviri tanga tiri tese ndandinavo ava mukwasha vakatondifonera kuti mhuri yasvika ndikati yasvika ndakatotaura navo saka ndiri kutadza kunyatsoziva pari kunzi ava amatendai vakaenda kumba vakasvika kuseni kumba na5 vakarara vari kudotito. Amai, mukuona here kuti pasiri kusiyana mizvo ikoko kufonera mukwasha wenyu tikuziva asi panyaya yaaudio pamavhidhiyo mukupabata zvakanaka. Ndiri kupanzwa changamire. Inini munogona here kupapikinyura kana kuti panopikinywa no? Aiwa, ini handigona kupapikinyura. Kana iye anopapikinyura dai mamuri nomurume wenyu anoti chimurume wenyu imi. Ini ndakatombofonerwa nemunhu anogara kupindura kwamasembura achitondida varume vangu vakararapo. Ndikati varume vangu varipo iri wrong number iye hanzvadzi yangu. Saka masapota here? Aiwa, handisi kusapota. Ndikukutaura izvoitika. Amai. Vadare mese muri muno. Amai. Audio ndikaiswawo muno. Uya asi kuramba.
Mabanzi. Asari kutaura pesana ne. Anzi amugarira pamubude pa TV. Ari kutaura zvakapesana nezviri muOD. Anditi imimi kwenyu kwamukashedza mwana wenyu achienda kuri dhani kana yana ungoti mudzimai wake ari mhosva. Mhosva iri apa. Ndechama vapfuura tirambuya. Right, nyaya kairi mabona. Iwewe mukomana iwe wawo upindura ndakubvunza. Mukomana wayo mama ari kunzvenga no pampadikidikisa. Manzi. Mukamubvunza so ari kutaura zvisiri zvamamubvunza. Kana mudzimai uyu asi kutaura vana vano communication yavakaita. Pakutauramba nyaya iyi. Nyaya yataurwa nababa waruko unoiziva? Auiziva? Chimbonzwa sabhuku. Pamusoro ndaida kubvunza kuti kune mukomana weuraisi ichokwadi chokuti ndiwe here wakafona usiku uchifonera chimbungu? Ndinokumfonera mausiku. Ndanzwa chimbungu achitaura kuti ukamufonera ari kuminda usiku. Ndakamufonera masikati ndichitokumbira gejo. Ndiwe here unongodziwe kutaura nezvayo? Sure. Sorry mama. Ini ndakamirawo ndini baba mukomana. Chokwadi nyadzi mukomana uyu ari apa nzitafara. Ikamboitika pekutanga. Pane munin'ina wake uyu akamutora futi mukadzi saizvozvo mukadzi akaenda. Saka tikambogara naye pasi tikataura paukama. Tikaonesana naye. Nyaya yake akaibvuma akati zvechokwadi. So paakazoitawo zvaambuya tikati ichokwadi here chiri kuitika ichi. Ndafunga kana kwasabhuku chavandikabvunza ndikati nasingazondostage uchasvika ichi. Taibvunza kuti kungoita zvidiki-diki apo kutoita sei kutoparadza mushewana wangu. Saka ipapo pamusoro changamire tinogona kutenderera changamire mwana wenyu ane mhosva yokutaura nomudzimai womunhu achitaura nyaya dzerudo. Nyangwe asina kuita rudo naye asi nomaonero andiri kuita mama mukomana uyu nomudzimai vane chokuita nenhau iyi. Ngozi takatarisa ukavabvunza vari kupindura zvisiri zvakavabvunza kuratidza kuti vari kuhwanda nemunzungu musingakure mbeu. Vanhu vanonyaya ava vari vaviri dai vanga vajeka zvaigona kuzomurerukira changamire pamutongo. Asi ari kubvuma kuti ndiye akasenda odi inova iri kutaura maringe nokuisa mudzimai womunhu paaka. Zvinoita here kuti iwe wotengere mukadzi asiri wako motokari yekufambisa? Hazvigoneki changamire. Kune mhosva yokutora mukadzi wangu. Taura zvaunoda.
Bozi pachena, bozi tanzwa kuti akatoparadza dzimba dzavanhu. Uyu mukomana uyu taura chokwadi. Uyu akapaza imba yemwina wangu. Taura yako. Uyu anofana kubhadhara mombe 4. Woziso vana vangu ndikuchengeta ndege. Ndikunetseka navo. Ezvikwangwari ECD kamwe kaenda grade 3. Mukadzi akaenda. Yakatenda kwako. Zvakatokwana. Changamire. Dzikisa mutombo ataura kuti 4. Murume mushanu. Samwana. Toda mombe 3. Toda mbudzi 2. Uri kunizwa? Muswa 8. Zinoya kwamambo ndodzida pano. Pamombe gaiga 300. Pasina kupikisa kanga wasainawo. Ndinosainawo. Wakaita tiri munyika inoyi isi nyika yokunze kwenyika kai amboyafika zvaunoti haisi South Africa muno chief kandeya toita tsika nehunhu kana kuri mukadzi wemunhu unosuka Zambia haisi Zambia iyo nyayo munozoona asabuka muripo tiza chete zvanongoyarachiraike 2 weeks iwe mukadzi uri kumuda ndichitsvaga nyaya dzacho waita airamba achitoyaromba mbaa ndopaita kuti ndenda basa kushanda usiku hausina kugona kumuna iwe uchamangana takawabhadha wozomangana nyaya yako ambwe munoenda kwasapo mangu zvinhu zvamukutaura izvi zvichitaurana mune zvakanaka adedzi amai mune zvenyu zvamuchazoda kumukwasha wenyu zvimunoziva kuti muchamhangana kupi asi modzisawo mwana wetsika neunhu mapfekero aya kati varikuita zvofonja kuunda achikuda zvemurume kutika mungwarira amai kugara naye futi mukadzi wemunhu atenge amaikutaura ibatai changamire mwana uyo haana hembe hembe dziri kupaka babasa ndo pakati ati unoenda kwasapu handii moita kuti chi kuita mwana hembe dzavo unovapa izvinhu zvizotaura mwana ndikatoa hembe dzikasara ishoma zvisinotengeredza tsika dzenyu nemagariro vodzera kukuregera kuti wamambobo Thank you.